Kazivai zvakare vana vaMwari mufaro wangu kuchingamidza kuchirongwa chedu chamazuva ose kuNhai Pastor. Pachirongwa chino kuno watanga kutibata nhasi tiri kuedza kubatsirana kupindura mibvunzo yetogononge tiinayo inopindurukawo neumbo hunowanikwa mukati mebhaibheri. Saka nemiwo makasununguka kutumira mibvunzo yenyu, Mwari achitibatsira tinobatsirana kupindura mibvunzo iyoyo. Munogona kutumira paWhatsApp namba inoti 0772918335 0772918335 kana muri kuona paFacebook, just drop your question comment sections, ikoko tinobatsirana. Mubvunzo watira kupindura nhasi unoti iwo kuNhai Pastor, zvakanaka here kudana vanhu vagamuchira Jesu Kritsu sema Kristu kana kuti as Christians? In other words, ari kuti kana vanhu vaamuna Kristu, is it right, is it proper to refer to them as Christians? Ndakambonzwa mumwe munhu aitaura izvo achiti hazvisi right, vanhu havafanira kunzi maKristu, iye achitoti ini handisi muKristu. Now regai nditange ndataura kuti kune amwe maissues anonzi peripheral issues, but inonzi, they are not important. Whether munhu anzi muKristu kana haana kunzi muKristu, it will not lead anyone to salvation or to be lost. Ndogara ndaisa that disclaimer, okay? Ndogara hapana munhu ari kuzonoraswa nekuti akadaidzwa kunzi muKristu, hakuna. But ngatitarisei bhaibheri. Acts chapter 11 ndoni pakatangira nyaya yacho yekunzi maChristians, kuti yatangira papi? Acts chapter 11 verse 26. And when he had, verse 25, then departed Barnabas to Tarsus to seek for Saul. And when he had found him, he brought him unto Antioch. And it came to pass that a whole year they assembled themselves within the church and taught much people. And the disciples were called Christians first in Antioch. Ndo patinotanga kuona vachidaidzwa kunzi maKristu paAntioch. And uda kubvunza mubvunzo nemhaka yevanhu vakavazova ava they are Christians. Okay? So that you can weigh on your own. Is it important really? Is it an issue? Kuti vanhu vangatogarire pasi vakatita 1 hour ichitsanangura musadaidzwa kuti maKristu. Why were they called Christians? It's because they were living a life like Christ. Vanhu vakati, these ones are Christ like they are Christians. Okay? Acts chapter 26. Tauchida kuona kuti pavakadaidzwa kunzi maKristu, vakaramba here kuti musatiti maKristu because hazviendesi kudenga. Acts 26 verse 28 na 29. Then Agrippa said to Paul, you almost persuaded me to be a Christian. And Paul said, I wish to God that not only you, but also all that hear me this day, were both almost and altogether such as I am, except these bonds. Saka Agrippa, Paul apedza kupa narration yake, Agrippa obva ati kuna Paul, wapotsa wandiita muKristu. Almost persuaded me to be a Christian. Mazina Paul ndaishuvira kuna Mwari kuti dai akasava iwe bedzi unoshuvira kuva muKristu, asi nevamwe vese vandinzwa nhasi dai vakaitawo seni. In other words, Paul ari kuti iniwo ndiri muKristu, ndaitoshuvira kuti dai zvikasaguma newewo kuti uve muKristu, asi navose vanga vachinzwa ndichitaura dai vakaitawo seniwo ndiri muKristu. Paul haana kumboramba nyaya yekunzi a Christian. In other words, Agrippa is saying, you want me to be like you, a Christian. And Paul did not refute being referred to as a Christian. Pakadai a very big issue inotatisa vanhu kuenda kudenga. Paul anangadai no. Zvaakaita kuAthens kuya akatiza vakuda kumuita chimwari vachida kumugadza. Akatiza maitire ekudaro akatiza. Apa haana kumbotiza. Pakatoti handaishuvira dai vanhu vese vandinzwa vaitawo seni. Sezvaona kuti wanga wapotsa waitawo seni. Kuita seni sei semuKristu. Not only that, 1 Peter chapter 4 verse 18 to 16. 1 Peter chapter 4 verse 18 to 16. 1 Peter chapter 4 verse 18 to 16. But rejoice in as much as you are partakers of Christ's sufferings, so that when his glory shall be revealed, you may be glad also with exceeding joy. If you be reproached for the name of Christ, happy are you, for the Spirit of glory and of God rests upon you. On their part he is evil spoken of, but on your part he is glorified. Mukaverenga is it a New International Version? But rejoice that you participate in the sufferings of Christ, so that you may be overjoyed when his glory is revealed. If you are insulted because of the name of Christ, you are blessed, for the Spirit of glory and of God rests on you. Mukaverenga New King James Version, so that you may be overjoyed when his glory is revealed. If you are insulted because of the name of Christ, not you. If you are insulted because of being Christians, Saka, it was not an issue with the apostles. They were called Christians. They were given a name yaiva identifying a Christ. It was not an issue with them.
no one is going to be lost because they are called Christians. We don't have any biblical evidence that the disciples or the apostles refused to be called Christians. There is no way that they taught us not to be called Christians. Paul akatotaura naAgripa kana ndaishuvira dai newo waitawo mukristu nevese vari kundinzwa. Saka I don't know where the fire is coming from or where the smoke is coming from, but for me I think this is not an issue yekuti tingaite a major issue. Whether you are called a Christian or you are not a Christian, but as long as you live your life according to Christ, that is what God wants all of us to do. In fact, vanhu vari kutoramba kuti handidi kuita mukristu havadi futi kuita zvakaitwa naKristu. Ndokusaka in other words vari kutoramba kuti handisi mukristu, because Jesus Christ ane zvinhu zvaakaita zviri very specific zvinorambwa nevanhu ivavo kuti hatifaniri kuzviita. MaKristu vanoita zvakaitwa naKristu. Ndokusaka vakatopuwa zita iroro nevanhu, because vanhu vakaona kuti these guys are living their lives exactly like Christ was doing. That's why the name was given. Okay. And hatina evidence disciples or apostles vachiramba kudaidzwa nezita iroro. Kana riripo maybe munogona kungoisa comment section, but we don't have. Paul taona achitorishandisirwa, he did not refuse. Peter arikutozvishandisa, he had no problems with that. Angarite problem ndiwe nenhasi. For what reason I don't know, but I don't think it's an issue yekuti tinganyatsogarira pasi kuti tikakavadzane nenyaya yekuti vanhu vanofanira kunzi maKristu here kana kwete, because hazvina munhu ari kunosarira denga nekuti akanzi muKristu. Tinoda tabatsirikana Mwari atikomborere. Amen.